wangu nekuti iyi yaiva njuzi yaive nemapowers yakadhila neyo timu yevanhu 1-1 wangu yakadhila navo mujita achibva abatura bhebhi abvaenda nayo kuluna park waiza kwekuti bhebhi rakatoburuka ichoshamisika chiona vana achidya maice cream ichibva itotorawo ice cream yakuda kudya pepemhara sinobhadhara sanzi mudara munobhadhara unzai gilimoni waiza mujita kunoti kunetsera mari kwembori mariko zonzi ai 5 pounds chete unza kudai mujita kudai angawane mari awana zvakane 3 pounds akazongodaida bataura naye bangu mudai bhebhi atanga kudya ice cream wangu anga asati ambodya ice cream akanzwa kuti ichi chinhu chinonaka ice cream iyi zvokuti akatanga kurova imwe spuni yechitu avati shit man damn iwewe zvokuti akatanga kuti kujambisa makumba achiti ice cream inonaka waiza vanga vasina mari but mujita akutanga kufonera mufesi wake waiza mufesi wake anga ariwo professional conman zvokuti anga kuda kutorova but yairova nemuchechi manje zvokuti anga kuda kutorova macongregants anga ane mari achitoti wife yangu iyi but haichatitaure so we need money yekuti ataure ipapo wasati wadi bhebhi abva atanga hake kutaura achiti maswera sei I think it's a beautiful day, it's a lovely day zvokuti mufesi akasara iwewe unotaura kuti chii vatimu rese ababuda naye panzoti kwewe unotaura ungone usina kundudza kuti unotaura sikanzi amai ndakadzidza neziro palaptop ndakadzidza masinesi andakadzidza neziro chii palaptop zvokuti akabva azopinda naye mukati waiza bhebhi anga akuda mvura anga kufila test but anga iri njuzi aisaziva kuti mvura yepakasina apa yepadispensa inonwiwa sei apa atanga kudhudhutsa anoshamisisa vanhu vese but mujita akazotora bhebhi abva ashaika naye muraundi waenda pasea waiza achitoonawo mvura vachidai timu raya timu yevanhu yasvika yakuda kurova vanhu vakutovamhanyisa vapavamhanyiswa vakabva vanomira paedge yecliff yekudonhera mvura wangu zikanzi right chimimi chita se mufesi akuda kutsanangura no nini ndatorera bhebhi uyu bracelet ndamutorera bracelet saka riri worth it 6 billion maize bhebhi pakanzwa zvakati iwo kunyepa inini your wife inini newe we are together timu raya akuda kwashuda bhebhi abva atarisa mvura but mirandi kuita sei achibva achitarisa puta adai abva atarisa mvura bajambira mvura nemufesi achipinda kudai mufesi achibva anoona muswe wemwana wangu achinoona kuti mwana injuzu wangu uchiona zvakazoitika manje mufesi aona kuti injuzu